sakumboenda kumvura muri sei sha apa totanga tisati chira mvura totanga ndakuratidza mugadheni mana pane mugadheni kumvura tadiridza watosiya wadiridza saka kuti uri mukava kwayo unofana kutodiridza chiro vanga vadiridza anjero vanga vadiridza zara ndidiridze madiridzo mai ndisoro diridza vanhu padiridzo vanozviona sei ndavadiridza ndongodzoka kundozoti mamborosiya ndadiridza vanoziva madiridzo avo saiwo semuroora kwayo unofana ndokuzivamanjekoko munhu asuka mautete asuka mapleta munoda kuita muroora kwayo rikusuka kudzokozotsvakingaitwa nemwe munhu kushora munhu kuti aitosinaiona kanounza kushanda kari kuita nezve iwe ndatodzingirwa nunzi hamusi makuzvinyanya hamusi makuzvinyanya kuti iri pabhodhi pangu andazivi iri pabhodhi pangu deri pabhodhi pangu waiti ewe zvinaiswana pambiri pangu ana fevha wambonzvitira hapo daiwoita pambiri pangu aiwa kana thanks yaibobuda kana thanks yaibuda saka paisitobobuda aisi alright no worries. Thank you. I don't care who you are, where you from, and what you do. Mfana wangu unofarisa mfana wangu. Kona nda kuti mfana wangu nda kuti mfana wangu mbinda tsama mfana wangu. Siena nako zvokuita. Bachikuru na uratidza. Ndakaenda kuchizirona mama. Nguwai. Kukunirika ndadzoka nenzira ndandava uno. Munga mainde meze? Ndingafungiza takanopiwa vega. Aiwa, takatite tese ndikadzoka nenzira dzavo. Kitoa kunyereka. I'm telling you, one man who oh, muriseko. Munoyapa muonaka. Alright. Kuona muzukuru wangu uyu. Zvino vanofara zvokuti uri kuona kubvunza kuti mudzimai here. Vanofana kuziva muengo sekuti nhumwe kuti ndakaa nemudzimai akanaka kudarika denhuro. Unoziva kuti vanhu vanofana kuzviziva mudiwa. Unopenga. Takatoenda sabo chikoro nesu. Baba maida sepa. Takasvika tikaenda paimba yenhamba yakapara. Ndakatomhoresa watonza mukomana akati ari kuuya. Sha, ndofana kuti uzoenda sha, ende time yacho futi. Ndakajamba imwe imba yepakati nenhamba 3 ndokatikaenda. Kusvika tikawenzenga mazai. Ndakusenga mazai. Yakumwe mama wakaenda kanochiwa yeka. Enda tese. Ingazve. Oh, yes.
Ndanani warumberi kwedu vane Ndisati tomboona kuti ndivanawo. vane mazikarabhata akuroda kwedu. Ndichamboziva munhu ari kure ndasvika padhuze. Tosvika tovakolonaiza Aiwa, time tikasvika vari bhiza tikasvika pakati paine line tisina kuti garden kuratidza garden. Saka tiiti zvekudzvinzira vanhu kunoku tine hunhu. Tasiyana nekwevamwe kana kuti kwenyu. Tinomubvara mudiwa wangu. Tonete mudiwa wangu. Pinda kugara kumberi. Gara kumberi mudiwa wangu. Gara kumberi mudiwa wangu. Icho. Mira man, mira. Haha. Icho. Ndokuremera. Oh my goodness. Mira. Kukumira. Oh shit. Kukunda tota magaro yesa. Sumuka. Oh my God. Oh my. Aku kustop. Oh my. Pana. Mama nambona mbana mama ngazvitozviomera zvakanaka watozogumisa mabhaketi. Oh my. Rodi mataridzisa uku. Chero tikamataridzisa zvatotapa. Oh my. Oh. Chut. Shit. Oh my. Right. Takaenda. Kwacho. Amana unzvengeti matombo kandi kudzirisa kunesana. Ndiko manyane bara. Kuku kuite zvamvura kuku. Ayo kuku kuite zvamvura kani. Ayo kuku. Wait till like the vake tradon. What vake tradon. Ayo kuku safari so chidaro. Aiwa kuna ndichamanya. But amuna mapurisa kamurodhi nodota speed sha. Ino katika sumu. Yeah. You're over speeding. Kundosvika mama pedza bika bota rienda fanenza ndakunzwa nzara kuseri. Ayo kuku chiregedzwa manya kuku wapromisa wa. Kuku kune matombo sha. Borani kirupasiva here. Borani kirupasiva here. Haupaziva. Aiwa nditakapaona paye mumbuti mota. Ora, usiku. Okay, tatosha. I guess kuna munhu uyo wandikwati. Unopeka. Paseri pemabage. Serious? Yeah. Sipaita padhuze re. Padhuze. Derire kuandira kuyo. Panapa tichikura panapa. Ndaipaita chinhu chichi. Ane chinhu chichi chekudera. Totunga katsika kuti ne vhiri rebhara. Bora. Maendo ari kumberi. Baba kubura ndosvika chiti. Kuchipata moto. Unotopenga iwe. Vadashika. Just wakapenga. Taipisa. Unogona kunangira muchovha bhara negumbo baba. Chidzika. Iya mana. Nasadzinoonera kusvika pachibhora kuti ndizvisundwa mbara. Kune vanhu. Handikwati unochida. Aiwa miri ndibuti. Handisi. Yowe. Uyu yose zvayo yose kuti tapatapa yose chaita sei nditeni ndisombera abebu usamusekera ndizogera shaa
shizha here rasitereka. Muri sei. Muri right here. Ndikusiya mukati. Asha notomuona. Munofara here vakomana? Aiwa tinofara. Ndo mugadheni but ndiri kutya kuti ndogona kutadza kuvhara mani. Adamu hapanetani? Tongochedza zvakapakaita. Ndechiti zvongosomusoro. Ichi chinongoso. Aiwa handitadzi. Hapana kuzawanda. Handihotadzi. Thank you. So, isi mubhedha wamuriwo ndewamama. Wanzi wese wadiridzwa ndewamama. Vabva kuna uyu neuyu kusvika unotosvika uko but vakazopasa mwana kuti aite uko ukudziwa vane umwe futi uri kusenda kuratidza saka svika pana ndiwavo uona saka kuti mama abhilivhe kuti wadiridza unenge wakudiridza uchisvika kuno uchitapatisa murodhi uchitapatapatapa handiti mama wabhilivha tati go right waramba tani ngatifamba ende tinonaka ndoshusha inandi irepi but ndoda hangu kovha audo ndoda ndofarira kovha audo ndoda kutema unorohwa nama ndoda kuti mama ndagezera muriwo unorohwa ndindorohwa iwona basi ndiri pinda nepa tena right so pane umwe uri kuno vaudiridza futi vadiridza yese saka kubva pane iyoyu zvichienda kuenda kumbora kuenda kuchibage kuno zvichidayo ndamama vese kusvika kumucheto kwatichakwanisa kupinda nekuda kwechibage kusvika kumucheto cheto kusvika mucheto ndirawe but havana kudiridza havo kuchibage kuno I think vagumira kumuriwo timirire chibve tizoenda chaibva handi kugezera muriwo ndokuti kuti muriwo unotemwa handiona muriwo uriko tasati watemwa naititi muriwo ndotidawo saka unongigeza kuti kutema ndetipesi kuti tukwanise kuzokura handizvigona ava zvotenda zvautava ndozvigona but zvekuita zvazvisina kuudwa ndoziva mutombotombotine kumutsine nembonongo zvakasiyana uyu ndo mutsine uyu mbonongo ndo mbonongo uyu ndozvatinoti mumbuya izvo yo tiri mumurodhi menyu zviri sori woma yakudiridza tafunidza kuti mango yachira mvura okay boys alright tarigai tinochererawo mabhaketi edu tiende padheni tasiya mama vatibika bota inofanira kuziva kuti saka isusu tofanira kupembera kufara kuti ndimi muchavhara ndafara zika iti nhandi ichiitya kuti togona kuzoita zvisiri izvi ndafara zvisinga izvi ndafara zvekuti tiripo makadi tinofara kuri sei kumba handitira
Mai kuwazia. Pakita mai mvura. Mai. Amuvya baba. Ndilo. Saka aiwa saka munobva apa. Apa zviriwo? Right saka ndipa baba. Kana pasiripo ndi apa. Uchaziwe je. Zero era se guardas el Orang mau cakap apa kan tadi nama semangga. Papo. Sei matiri. Nditi. So you are fan of singer. You singer. You're not a tone.
Right. Wangu Lucas kapasa tatse munhu kusenga. Gadzira ateka. Gadzira zvacho. Gadzira history. Momira. Chitombomira zvoita zvati. Nana. Tisikuita mafanisi. Thank you. Andrew. I want to say. I can't. No, and wow. Mvura hivi. Oh my god. Wow. Ayo mira hivi. Ayo. What? Kukuruka zari zafura. Safura. So ndiro mvura hivi. Nditsana. Nobani? Mananga kazari. Just Saida. Yes. Yes. Okay. No. Sure. Oh shit. Makushanga kucheza. Oh. Makushanga kucheza. Ona moja iri kumhanya. Ndoko nongodona. Ndoko nongodona nembepo ndo. Ni vamuromo anzi. Iri kumhanya yakanaka mugoronga maziso. Panapa tagara takara yonzi kurubukuru bana. Yuzi tagara dzakabuda mutaha. Mukomana wawa. Wapapue. Oh my goodness. You underestimated. Yeah? Underestimated. Waneta? Ndizerezana wavo. Anda kumushingira nikasvika. Bamba shamwara. Makwengira yeshanda inoza takagobura zigobure. Oh. Utamba. Makwengira gobura zigobure meriyareva. Watingana. Kukupenda beta. Ayo kukunze takazalisa kuti baba. Atatapudzwa ndini. Mama. Ndazotisa. Simba. Nendibisa. Kasoro bangu. Jesus. Ndakudza kuti wakauya uri chitoko. Muri munhu andafutata. Ndetsamwa. Mwana munhu andau. Munhu ari serious nekuva kanyamba chake. Ande kusimba wakuita havo. I'm there for you, my love. Don't worry. Let me do it for you. Let me do it for you. Do it for you. Let me do it for you. Do it for you. Do it for you. That's what I'm saying. Yeah. Do it for you. Yeah. Do it on PSG. PSG. Yeah. Then do it for you. Do it for you. Do it for you. Do it for you. Let me do it for you. Do it for you. Do it for you. Let me do it for you. Okay. Yeah. That's what I'm doing. Yes. Just come at your room for now. That's gonna labo. Come quick, Daga. Oh, this is an answer. You know that when you're wrong, Our garage food, you know, you imagine. I
Ati ndizvozvintosaureda saka ave ndikanzisiya kutupika ndichindaitaa kuti musokana ukakesa Pakaita. So hello guys, as you can see ndiriva kumvura nebhara guys, ndinoshanda sebiti ndazadza 10 2 makarabhati ndada kunikira karepo zvisingazoneke sense. So guys, ndazadza 2 makarabhati maliters manganai here. Maliters manganai 120. So ndazadza 120 liters. Don't do. That's in the 10 or 20. Yeah, whatever guys. But that's a 2 makarabats. The maliters are bas. So I'm a hardworking woman. Child. Oh. You don't keep the rules. Apa unataka singa bodi ka kwayo ndo kusia kasunda barako. Lowa mama utongochindi abuse. Kochiran padrisa shop. Yeah, kusikure stere. Akusikure stere. Kasiyane kurongo. Daswa ngoro. Itamsikaze. Itasomsikaze kwa ngoro. Yeah. Unono ndikawa. Ndaneta but as a man, I don't give up. But nditindiro wero utazvoda kutaura hangu izva zvitomboenderana nezvatiri kuita pano. Ndozofara mtu ane ma-content creators sometimes. So you as a content creator, handitaura ndikutaura vamwe you are Yes, vanotosigira kunayama. Wokutsigira husband. Thank you. Thank you, my love. So you as a content creator, you don't have to listen to vanhu vanotaura zvinhu negative about you, about what you do. You have to focus, and also there are a lot of people vanouya vachikudiscourage. Vachiti iwe hausi celebrity. Ufuchi hauna munhu wakambonokera padoo uchiti hey you guys are my celebrity. So kunzi celebrity akubhadhare, kunzi celebrity doesn't pay. You understand? So unogona kuva celebrity usina kana mari ukatotoka kubhadhara rent, kana kusava celebrity but utori nezvinhu zvako. So hakuna pay slip yecelebrity. Handishandi. Iwo unotanga viderere sei? Aiwa handike kandi natanga. Kanje. Ndaneta kuti mimira mubhenge achiti ndava kutora mari yecelebrity. Just work, create your content, make money. Mari inongova ichinzi ndiwe wakacreata content aiwe ichinzi nekuti uri celebrity iyo aiwa. Make money, create content. Makambani anouya kwauri achitoti toda kushanda newe. Zvekuti celebrities ingoriwo wedhiwo zvaro rinongofarirwa navanhu vanenge vachida kukudiscourage vachiti you are not of which hazvingana basa kuva or not being a celebrity. Hazvibhadhari. At the end of the day tese tichafa. So please focus. Ndoda haina ungofarira ma-content creators sikaiti. Focus ma-content creators. So inzwa zvika-content creator iwo ukaona ukafonera tight and tight ukaona akakudiscourage akakuignore akada sei usafa ukaluza hope. Kana ndichiti tight ansura tight ega ndomwe munzisa zvitaura kuti ukafonera tight uchitoita collaboration or uda kukumbira ma-ideas and stuff. Ukaona kakudiscourage ndakatombodiscourage kuti vanhu indakatombonzi ita blogger anzi asiyana nazvo nevamwewo vaitonzi vari kutopisa. So what you should do, focus wangu, don't worry. Hanzi wadiwa ita ako blogger. So iwe unofana kufocus wangu ona. Ukafocus iwe unobudirira, right? Ndichikupai matips. You know kana uri content creator uchitanga zvazvo. Vanhu vemuZimbabwe ameno ka mentality kavainako vanosupporta munhu wavanoziva kuti alingiswa naningi. Vanoda rimwe celebrity hombe ringe richikuintroduce kwavari kuti vakusupport. But ukangotanga sezvakaita tight na kiki
unotukwa right left right and center because vanenge vachivati wakabva nepo but nyaya iripo ndeyekuti chafokadona because munhu anenge akakuintrodusa kuvanhu yangu ndimwari kwete munhu wenyama saka usatye kwaona vanhu vachikuataka zvezvo kuataka kuya nyaya yekuti vanenge vachizama ngura kuti hatikuzivi but vanenge vachida munhu akaintroducwa nanhingi celebrity nhingi kuti kutoda kuti vanhu vakapengawo kuti vagozokusapota vasingakutuke but anyways kutukwa ikoko hakunaka nabaya make content, create content, focus. Taka introduced na mwari. We are introduced by God. And also, follow your heart. Muroora with follow your heart. Whatever garukunzwa kuda kuita ita. Chero mwe munhu akati ari kuba kwake siya ukure. Idata rake. Masako ngatarise pamari. Pamari. Kana yuza chero zvupa. Bag. So focus pamari. Usada kufocus kuti anzi vanhu vanozoti chief. Kuti vanhu vanozoti chief kuti vanotaura futi paya paunenge watambura saka zvitopira ite yaunoda yaunoita vaukure kuti life ndeyako and don't pretend kuda kusvita munhu mutsvene stereki pamberi pekamera. Why? Because vanhu vanozotaura ita zvauri zvafani baba ina ndombonye pretend topanda ndakuti wait but ndakutosvika edu kumba saka zvina ndonoita kumba and don't pretend edzipa ndiite wait later wait uya aite wait chete funi anasiya ruwaridza musango ruwaridza mupeta wangu ndo vandatsvaga muzeze wangu nonyatsori nevananyatso wakati kupukuti ndo vanandoonaka. So guys, yeah, ndangoti ngotaura ndofarira hangu content creators guys, and also musafungidzira kuti vanhu vanoramba nemaideas. Kune vanhu vanoramba maideas vangoriwo selfish. Mari social media isine munhu wekuti ndikakuudza idea ukatora mari iyoyo inini ndandozoishayiwa haakana. As long uchigona kuita content unongowana mari, ndichiwana mari uyo achiwana mari. Saka guys, focus. Focus man, follow your heart, focus, follow your heart. Ukawa kuda kutamba ukadai ndiwe ya kuko unozontemera inye dzangu ndakusvika kumba ufana usingabageti rako ndosingabagete ko unikonza ngosa usingabageti wangu chingisengesa usingeza kanako apa tuzoneka gadzira chaita chako guys chigadzira hata yako chiro kuti uchigadzira hata uchaunzvikwa apa ndokutsva I don't pretend mazvona kandiurayiwa. I think hazvinogero handitoni wega handitoni kukumira utigumire baba kukuita Baita kutosvika kumba zvichezinakurwadza hausi kuda utasetuwakasenga kwanzira isha ndasenga pachibhorani wandikavapo izvezvi ndakupinda pagedhi roma wakaoma kana ya utakuturwa nakutu ndokarova kutu stop kuturaring people adarikira adarikira bati chimama Muroora anofana kusenga saka uchaturwa nani naye